Munoziva mukomanashi, kune humwe upenyu hwakavanzika hunoraramiwa nemaprofita, vanapapa, mapastors enyu amunofarira, maprofita avo amunoshanyira mazuva ose hunotyisa, zvekuti dai kwanga kuri kunzi Mwari vaikwanisa kana kumbovhura the veil of the secret world iyo inoraramiwa nemapastors enyu amunofarira, maishamisika. Maisazomboda futi kuti munge muchizoenda muchinonobatwa misoro yenyu muchinzi muri kunamatirwa nanapapa venyu vamunofarira. Zita rangu mukomanashi muchanditi Linda. Ndava nemakore ndiri girlfriend, the main girlfriend yevamwe papa avo vanotozivikanwa muHarare. Pamagirlfriends avo vose, kunyange zvikanzi kune magirlfriends avakaita 300 or 500 vakadzi vavakarara navo, inini I feel special because ndini ndakatendedzwa kuti ndinge ndichitakura nhumbu yavo, havana kundimanikidza kuti ndinge ndichizobvisa pamuviri. Ruzhinji rwakamanikidzwa kuti vange vachizobvisa pamuviri, asi inini vakanditendedza kuti aiwa, it's okay, usabvisa zvako nhumbu yacho, because vakaona kuti vane zvavanokwanisa kubenefita kubva pandiri. Ndiri muKristu mukoma. I know kuti zvandakaita napapa, it was very wrong. The majority yedu vakadzi nevamwe avo vanozoya pamberi vachiti vanenge vakabatwa zviparo. Kukuudzai chokwadi chisingaputsi ukama, vazhinji vedu takatoenda kuna papa tichitoziva kutoti tiri kutoda nezvavo. You know how it's like kana murume achiratidza kuti is in a position of power. Vakadzi vakawanda, we are attracted to power and financial success. Saka vamwe vakaita seni, so taitoenda titori nechinangwa chekuda kunamatirwa zvekare nekuisa munhu waMwari pamuedzo. Saka neniwo ndakaenda ndiine ma-intentions iwawo ekuti ndinoda kumbovanzwa, ende zvechokwadi ndikavanzwa. Mukuvanzwa kwangu tikazonzwanana kuti tinopindirana, nazvino tichiri kungopindirana. Asi nyaya yandiunza pano, maybe it is a way yekuda kukumbira ruregerero kuna Mwari by confessing about some of the things that I saw. Zvinhu zvandakaona zvichiitwa hazvisi right mukomanashi. For Christians, they are supposed to know kuti zvinhu zvakadai so zvinotoitika, ende vanhu vari kubirwa zvipo zvavo. No wonder vamwe vanhu vachizoti kubva zvandakangoenda kuchechi kwanhengi, zvinhu zvangu zvakabva zvatowedzera kutooma. Apa ivo vanenge vachitowedzera kutoita mari nemari dzenyu. I'm not talking about mari dzamunenge muchinzi seed offering, this and that offering. No, I'm talking about zvaunotorerwa pamweya. Ndaigara ndichivaseka zvangu ndichiti imimi muri mbavha yemumweya, nekuti vane simba rekutorera vanhu zvipo zvavo ukatoenda kwavari nemwana wako, especially kana achiri mwana mudiki, achiri pazera riya rekuti anenge achiri nechipo chake chichiri padhuze naye asati atanga kuziva chinonzi chivi, because the more that you sin, the further away your gift goes far away from you. Saka vanotofarira vanhu vanouya nevana vavo vachizovanamatira kungobata kwavanoita mwana musoro wake, vanokwanisa kutotora chipo. Rimwe zuva kuti ndinge ndichizoziva dark secret yavo iyi, takati tiri vaviri tichitonwa waini tiri motel, vanotonwa doro kutodhakwa. Neniwo mukomanashi doro ndinotonwa, but this year 2026 ndakaita ma-resolutions ekuti this year ndoda kuti ndinge ndichizotendeuka. Saka kutoreurura kwandiri kuita mukoma, it is a step in the right direction. Changosara ndechekuti ndinge ndichigara pasi nevamwe veukama ndobva ndavaudza kuti mwana uyo wandakapomedzera umwe murume wandainge ndichifambidzana naye haasi mwana wake. Even though the guy was married, ndakapotsa ndamudestroyera marriage yake because ndainge ndichitsvaka munhu wandinongopomedzera kuti ndiwe muridzi wemwana. Mukadzi wacho akazviziva akarwadziwa. I thought kuti mukadzi wacho was going to walk away, but akaramba arimo mumarriage make. Saka I want to sit down nefamily yangu ndovaudza kuti mwana uyu ndewapapa Nengi, and it is going to come as a shocker kuvanhu kuti
iwe makatanga kuzivana zvaita sei, makazozvarisana zvaita sei, because I know kuti my mom she still believe kuti papa ndipapa vechokwadi, havatozvizivi kuti papa ndiye muridzi wemwana. Nhumbu yavakandipa takange tatowirirana kuti it's okay, sezvo wava nepamuviri usabvisa zvako, kana uchida kuichengeta unokwanisa kuichengeta. Kudhakwa taitodhakwa tose, takati tiri muhotel tadhakwa zvedu newine, saka takati tichitaura ndipo pavakabva vachizotanga kungondibvunza mimwe mibvunzo yainge iri sili. Vakazogumisidzira nekuti iwe Linda, unofungidzira kuti munhu akapfuma akauya kwandiri for one on one ndingangomunamatira chete ndotongomusiya inini ndichida mari? Saka ndakaseka ndikati iwe siyana nadzo nyaya dzekubhadharisa vanhu, hazvisi right. Chechi yako ichazogumisidzira isisina vanhu, chingonamatira vanhu mahara, then you benefit kubva kuma-love offering. Tikatanga kuseka, akati no, handisi kutaura nyaya dzama-love offering. Akati iye atori nezvimwe zvaanoita in secret, whether wabhadhara kana kuti hauna kubhadhara. Akanditsanangurira mashandiro ake akashata awo aainge achiita. Akati kana munhu ane mari iri mbinga, munhu uyu kana akauya achinyunyuta achiti zvinhu zvake hazvisi kumufambira, either anenge aine mabusinesses kana kuti maproblems emumba, ouya for one on one. Saka Prophet vanobva vachizotarisa vobva vaita yavakati inoti discernment, yekuti munhu uyu ane chipo here kana kuti ane star inopenya here. Pane kuti vange vachimubatsira, Prophet vanobva vachizomuudza nhema kuti Mwari vari kuda kukupa yavanoti a royalty blessing. Chienda unotenga jira repurple. Kana watenga jira repurple, harifanire kuva riri jira rinenge rakakura kana kuti rakareba more than 1 meter unge uchiuya naro panapa chivanhu kaichi mukoma chavanenge vava kutoitiswa vanhu, but vanhu vanenge vasingangozvizivi zvavo kuti chinenge chiri chivanhu chakatongowanda, because iwe ukangoudzwa kuti royalty blessing panodiwa jira repurple, then unobva watongoenda obva watongonotenga jira riya repurple obva watozouya naro. Hanzi kana munhu aenda akanotenga jira iroro, paanodzoka naro Prophet vanobva vachizoritora vobva vati vari kuda kunamatira jira iroro. Kana vapedza kurinamatira, then he is going to burn it. Asi havazoripisi. Vanoti kana vapiwa jira iroro musi weMonday ndipo pavanoita zvinhu izvi, zvisinei nekuti unenge wauya kuzonamatirwa rini, wazoriunza rini jira iroro. Vanobva vachizoritora jira iri vobva vachizoenda naro kuno umwe munhu uyo anovabatsira. N'anga yavo hanzi iri muno muZimbabwe but ndeyechiNigerian, ing'anga inobika vanhu vakati wandei. Saka vanoti kana vaenda nejira iroro vanobva vachizonorifukidzwa jira iroro pamafudzi avo, kuitira kuti zvipo zvako izvo zvawakazvarwa nazvo zvinge zvichizouya pamusoro pako. Munhu iyeye anozodzokera zvake kumba kwake. Kana adzokera kumba kwake anenge angovawo munhu zvake ari kungozvifambira, ende ivo ndivo vanozosara vakabata zvipo zvemunhu iyeye. Ndiyo nyaya yavakandiudza. Ndakashamisika nazvo. Pavaindiudza nyaya iyoyo vakandiudza mukudhakwa, but mukoma inini kusaidi kwangu doro rakatombosvika pakutopera. Ndikatanga kufunga nezvazvo kuti saka ndo zvinotoitika muchechi, because vaitopa muenzaniso wekuti kana munhu achiita zvechivanhu paya atori nemachira awo aanonzi anofanira kuti ange achizotenga machira iwawo, ndo zvavanongoitawo, but ivo havazotauri kuti iwe uri kutenga machira echivanhu, but vanongoudza kuti chitenga purple. Vakandiudza futi kuti muchechi ukangoona mava kuitwa madesign epurple, machira epurple, vanhu vachingoti iroyalty, vanhu vanenge vasingazvizivi. Vakati vamwe ndivo vanenge vachitoita vachitozviziva, but vamwe vedheko vanenge vasati vatombova neidea. Zvinova zviri zvinhu zvandinoda kuti ndinge ndichidzidzisawo vamwe vanhu, especially vanenge vari responsible for deco mumachechi. Munofanira kutanga mamboita research
for mamwe macolors mukoma anenge atori nechirevo. Kana uchiita zvedheko chingotsvaka macolors ekuti makala iwawo ari neutral spiritually, haana zvaanonyanya kureva, nekuti ukasanganisa mamwe macolors muchechi menyu munopedzera matova muchechi mualtar yemanjuzu anenge achitofara because munenge matomagadzirira an altar. Ndiyo secret yandiunza pano mukoma. Iniwo handigare muzimu but ndinotopota ndichitoshanyirwa nabhee wangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndiri small house, hanzi ndini umwe wevamwe vashomanana vakatendedzwa kuti vange vachichengeta nhumbu dzapapa. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi kana muchiita zvedheko please be careful, nekuti paya pakuita dheko muchechi hanzi munogomisidzira matogadzira maaltar musingazvizivi kuti muri kutogadzira maaltar. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Wakamboendawo here kuma1on1 ukanzi chitenga jira reroyalty, symbol of royalty, then tozorinamatira jira iroro. Kana kuri kunzi ndo zvakamboitika kwauri, please bring your confession kuinbox kwangu. You can use Facebook kana kuti TikTok. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Ininiwo ndakaenda ndikanotora mushonga uyu wandakatora ndakautorera munomu muSouth Africa. Zvinhu zvakatombofamba mukoma. Ndainge ndichipota ndichibheja pane kamwe katavern. Zita racho handingatauri nekuti vanhu vanobva vatoziva kuti ndiri kugara kuprovince ipi. Ndanga ndisiri kuda hangu kuti vanhu vange vachizviziva because I think kuti ndine dzimwe hama neshamwari dzinoita zvokuteerera maconfessions. Saka ndichangoti gaga ndisingazokupi information yakanyanya kudzika, but at the same time ndiri kutsvaka help. Muchindiona ndichiita sebenzi ndichiuya kune munhu wandisina ukama naye wandisingazivi ndichimuudza nyaya dzangu, inawo yekuti mukoma iniwo ndatova desperate, ndatopererwa, handichazivi zvokuita ini. Saka ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindipawo mazano. Mari dzacho dzandiri kubata hapana kumira zvakanaka. Apa mumadzinza mava kufiwa, both kwangu nekwamadhamu kwakangofanana. Vanhu vari kusangana nemaproblems and zviri kukonzereswa neni. Apa ndikaedza kuti ndige ndichirasira zvinhu zvacho sezvandakaudzwa kuti chitsvaka munhu waunorasirira zvinhu zvacho kana wava kusazvida. Chiri kundinetsa ndechekuti zviri kungodzoka futi kwandiri. Mukomanache inini ndakapiwa mbeva yegood luck. Ndakapiwa mbeva iyi mushure mekunge ndaudzwa nefriend yangu kuti kutenga kwaainge akaita motikari yake mushure mekunge awina mari yakawanda chaizvo paBetway. Saka ndainge ndichishanda nebest friend yangu, akazondiudza kuti ainge afunga kuti ange achisiya basa. Ndikatoseka ndikati, iwe unoda kusiya basa uchauraya mhuri nenzara? Akati kwete, mari dzandiri kuwina, just that ndanga ndisiri kukuudza kuti ndiri kubata mari dzakawanda through Betway. Paakandiratidza mawinnings ake ndakashamisika mukoma kuti mari dzimwe dzatinozoshandira after 2 years iye aidzibata within 1 or 2 months achindiratidza maearnings ake. Ndakazotenda apo paakatenga motikari yake yakanaka kuti zvechokwadi vanhu kunzoko vari kuita mari neBetway. Mukoma ndakazomboedzawo kuti ndinge ndichiita zvebetting, but kusaidi kwangu zvairamba. Ndaigara ndiri kumagambling halls but ndainge ndiine malosses akanyanyisa. Saka friend yangu akazondibudira pachena nerimwe zuva tichibva kubetting. Iye ainge aine mari, I think it was about 15,000 because iye mutemo wake wainge uri wekuti per day anofanira kuti anga achibata at least up to 7,000. Akaenda akanoita betting uko, akaenda kune imwe betting hall zvekare, anobuda aine mari yakawanda. Saka ainge
achindiudza kuti iye anotobata mari each and every day, anofanira kutoti anga achitodzokera kumba aine mari. Ndikati ini kusaidi kwangu shamwarika zviri kuramba, I have tried everything but zviri kuramba. Akabva achizondiudza kuti ainge aine mbeva iyo yaainge ainayo, akati ndichakuratidza mbeva yacho mangwana. Makuseni akange andiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizoenda kubasa. Handina kuenda kubasa mukoma, ndokubva ndaenda kumba kwake. Akabva achizovhura rimwe box akati iri ndiro box rangu. Zvechokwadi ndakaona mainge muine mbeva yainge irimo mukati. Ndokubva atotanga kutomwaya vhudzi, akandiudza kuti ivhudzi iro raaiti kana ashevha madhamu vake obva achengeta vhudzi iroro ndo rinodyiwa nembeva yacho. Ndikati wow. Saka akandiudza kuti zvinhu zvaainge achiita zvainge zvichitomubatsira kuti arambe achingoita mari. Ndikati shamwari, neniwo ndava kuda kuti unge uchindipinza muchigemu ichi. Akabva achizoenda neni kune imwe n'anga inova iri n'anga yechirudzi. Taendako kun'anga iya, mukomanashi ndakabva ndachizopiwa kamwe kamuti kandakanzi ndinge ndichichengeta kamuti ikako kwemazuva at least 21 to 25 days. Ndikanzi pa 21 to 25 days haufaniri kuti unge uchizosangana nemudzimai wako pabonde. Ndikati zvakanakai. Mukoma ndakabva ndachizodzoka kumba nemudzimai wangu, takarwa tichinetsana. Mukadzi wangu akasvika pakuti marriage haachadi. Ndainge ndichingoti mukadzi wangu usaenda kana anyway, usandisiya mukadzi wangu nekuti ndinokuda, just know that ndinokuda, pane zvandiri kugadzirisa. Mukadzi ainge asinganzwisisa, achipopota achiti kugadzirisa chii, uchindinyima bonde, kasi wava kuhura here? Ndichingoti no, handisi kukuhurira. Deep down I knew mukomanashi kuti zvinhu zvandainge ndichiita ndainge ndichitoda kutogadzira ramangwana rakanaka. After mazuva aya ndakazodzokera mukoma, vakanditi ndinge ndichitenga toolbox yekuti ndinogara ndakakakiya. Ndokubva ndachizoita saizvozvo, ndakatenga toolbox kangu ako kandainge ndichigara ndakakiya. Nanhasi uno ndinogara ndakakakiya toolbox ikako. Mukoma ndakabva ndachizoona kuti kamuti kaya ako kandainge ndakapiwa kakazoshanduka kakabva kachizova mbeva. Akatanga kari kambeva kadiki diki. Ndakanzi kwe2 weeks mbeva iyoyo inenge isingakwanise kuti inge ichizondipa mari, yaizotanga kundipa mari after 2 weeks. Ndikanzi pa2 weeks ndinofanira kuti ndige ndichiti each and every day kana ndikawana mukana, either mudzimai wangu anenge abuda asipo, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita chimandara maoko. Kunyange akanzi abuda zviya zvekuti anenge aine kwaanenge angoenda kunoperekedza kana shamwari dzake kana kungoenda kunotenga something kuspaza, zvekuti anozotora nguva asati adzoka, ndaitofanira kutoti ndige ndichitokasika ndobva ndatoita chimandara maoko as quickly as possible. Ndaita chimandara maoko ichocho ndobva ndachizotora toolbox kangu kandinenge ndagara ndatovhura ndaisa paside, ndobva ndachizonongedzera sikarudzi yangu imomo, ndobva ndatanga kuitira imomo, ndobva ndachizoitira mbeu mutoolbox. Kaibva kachizototanga kutodya urume hwangu. Kambeva kaya kaikura everyday. Ndaitoona kutoti mbeva iyi iri kukura one everyday. Mbeva yainge ichitokura, saka yakazoti yakura yainge yava kuti kana ndikaitira mukati metoolbox yainge isingachadyi. Ndikanzi yainge yava kuda ropa. Mukomanashi ndakazotanga kuuraya huku ndichisvinira ropa mutoolbox. Mudzimai paanenge asipo ndaingoenda panext door ndobva ndanotenga huku. Ndaiti kana ndatenga huku iyoyo mudzimai asipo ndobva ndaiuraya, ndoiundura fasta ndobva ndatongoikanda mudeep fridge. Saka ndo zvandainge ndichiita izvi. Ndakatanga kubata mari, saka ndakazoti ndava kuramba ndichingoisa ropa rehuku, zvakasvika pekuti kainge kasingachadi kuti kange kachinwa ropa rehuku, kaiignore. Ndopakazotanga kufa vanhu mufamily. Sezvandataura, handikwanisi kuti manje ndinge ndichiita too deep nekuti ndinotya kuti kana ndikazotaura kuti kwakazofa nhingi nanhingi, vamwe vekuziva vanokwanisa kuzobatanidza nyaya. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba zvakanaka mukoma, asi kana ndikatarisa
bhande racho richaramba richingoreba, vanhu vacharamba vachingofa mudzinza nekuda kwekambeva aka kandakapiwa, because pose pakanoita kuti unge uchihwina mari, kambeva aka zvandainge ndisina kuudzwa ndezvekuti kanongoramba kachingoda kuti unge uchingourayisa vanhu. Ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira nemazano. Handichazivi kuti ndoitawo sei. Ndinenge ndirimo mukomanashe, ndiri mucomment section. Yo, mhuri yeZimbabwe, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndinoita zveBetway zviri kufamba, but vanhu vari kufa mumhuri. Zvakaoma, vakanditumidzira list revanhu vafa sofa kudzinza rekwavo. Ya, zvakaoma. Hanzi ndiri kudawo mazano kuti ndoita sei. Ivo vari kuti pavakadzokera vachida kuchidzosera chinhu ichocho, mbeva yavakapiwa, hanzi vakanzi chitsvaka munhu waunopa mari womurasirira mbeva yacho. Hanzi ndakambozviita but hazvina kushanda, yakangodzoka ndikazoona yava mufuti mutoolsbox. Yei, pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: mukomanashe, makadii zvenyu? Iniwo ndapandukirwa mukoma. Ndakange ndapiwa ruoko rwegudo nevamwe gogo avo vainge vachitibatsira. Ndinoshandawo, ndinoita zvekutengesa muviri wangu muHarare muCBD kuna 4th usiku kana kuti kumaAvenues. Ndiri mukadzi ane chimiro chakanaka, batiko zvino zvimanje vanhu vanoita zvekutengesa miviri yavo tawandisa, zvekuti kunyange ukanzi wakanaka zvinengei, but as long as muri vakadzi vakawanda, varume bottom line chavanenge vachida ndechekungoti vangowana pavanongopinda voita zvavanoita, zvekuzonzi uyu akanyanyisa kunaka kudarika vamwe. Pane dzimwe nguva dzekuti zvinenge zvisingashandi. Nditori nebhodhi yakanaka, ndiri mutsvuku, ende varume vakawanda vanotondichemera vachiti vari kuda kundiroora. Iniwo ndakangogara ndakanganisika mukoma, because ndakabatwa chibharo apo pandainge ndiine 14 years. Ndo pandakazotanga kuita zvekudanana nematicha kuchikoro. Ndakabatwa chibharo nemunhu weukama, ndikaudza amai vangu kuti ndo zvainge zvaitika. Ndaudza amai kuti ndo zvainge zvaitika. Amai vangu vainge vasingadi kuti hanzvadzi yavo inge ichisungwa, saka vakangonditi chingonyarara. Sezvo ndainge ndatobatwa chibharo, ndainge ndava kutoda vanhurume, ndikatanga kurara nevamwe vakomana vezera rangu, vazhinji vainge vachiri kutya. Ndo pandakatanga kudanana nematicha kuchikoro. Maticha echirume aitozviona kutoti mwana uyu ava kutoziva chinonzi bonde, saka ndakabva ndachizotanga kurara nematicha. Kubva ipapo ndakazotiza pamba, ndobva ndachizotanga kugara nevamwe vasikana avo vainge vachiita zvekutengesa miviri yavo, kusvika pandiri pari zvino ndikazoitawo vana vandisingazivi vana baba vacho, because inhumbu dzakangobatawo imomo mukutengesa muviri wangu. Saka mukoma chazondiunza pano inhau yekuti ndashushwa, ndatambudzwa, ndinorepewa nechimwe chimunhu chinenge chiri chipfupi. Chimunhu ichi chinenge chakaita kunge gudo, ende ndiri kususpekta kuti pandakapiwa ruoko rwegudo ndichinzi ndo ruchange ruchizonditsvakira varume, kuitira kuti kana kuri kunzi musi iwoyo patouchline panenge pakadhakwa, varume vanenge vachidaidzwa neruoko rwegudo kuti uyai, uyai, uyai kwatiri, uyai, uyai, uyai kwandiri. Saka ruoko urwo rwakandishandira kwemakore. Iniwo handina kuzoda kuzonobvunza kwavari ivavo gogo vakandibatsira kuti kana ndava kusaruda ndinozoita sei. Vakasvika pakufa. Kuenda kwandakaita komukoma, ndakaendeswa neshamwari yangu uyo ainge achigara kuBulawayo. Aipota achiuya kunoku kuHarare, aiwanzokuuya once a month, then omboita mahustlings ake obva atodzokera kuBulawayo. Bulawayo vainge vasingatozvizivi kuti anoita basa rekutengesa muviri wake, because ainge atori munhu ainge
akatopfuma atori nemaflea markets but aingoita zvekutengesa muviri wake. Ndopaakabva achizondiudza kuti ainge aina vamwe gogo avo vaimubatsira kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvakadhakwa, nekuti kwaari aiona kuti zvinenge zvisingaiti kuti ange achiwira kuHarare mahara odzokera asina mari ine musoro. Saka ndopa akabva achizondiudza kuti iye ainge aine ruoko rwegudo urwo rwaainge achishandisa kuti ange achikwezva varume. Ndikati neniwo ndinorwuda. Mukoma ndakashanda mazvinzwa vana vangu ndikavaendesa kuboarding school, nanhasi uno vana vanotoenda kuboarding school, asi iko zvino zvandichakwanisi kugara ndiri ndega. Ndinotya kunyange masikati, ndinotya kutorara mubedroom mangu. Zvandinoita ndinenge ndingori muliving room ndakawaridza zvangu pakauchi, maid wangu paanenge achiita mabasa ake, at least I feel better. Maid wangu wekutanga ndakatomumisa basa because akati ainge asingakwanisi kuti ange achigara stay in. Ndikati ndinoda munhu anogara. Kugara mukomanashi inhau yekuti ndinotya kugara ndiri ndega, even though ndiine vamwe vanin'ina vangu vandinogara navo, but I feel as if it is not enough. Ndinenge ndichida kuti tinge tichizova tiri vanhu vanenge vakawanda. Mubedroom mangu handikwanisi kutogaramo ndiri ndega nekuti kanobva kauya kachikwambo ikako. Kanotouya ndinotanga ndaona ruoko rwacho rwegudo runenge ruchiuya kwandiri. Ruoko irworwo runoti kana rwauya kwandiri runotanga kundibata-bata, rwobva rwachizondidzipa mukoma, zvekuti kana rwandidzipa ndinotadza kana kufema. Ende kana ndiri kumazuva angu ndipo pandinonyanyisa kutobatwa chibharo negudo racho iroro. Ndiri kudawo vanogona kugadzira kana kuri kunzi unenge wakatora mishonga then n'anga yacho ikazofa, nawo usingachakwanisi kuti unge uchizoparadza zvinhu izvi uri wega. Handinei nazvo kuti manditsvakira vanhu vekuchechi kana kuti n'anga. Chandiri kungoda ndechekuti ndichingowana rubatsiro. Please ndapota, ndashandisa original account yangu, musazotaura zita rangu rechokwadi mukoma. Asi kana muine mafone numbers, please ndapota ndipewo mafone numbers ekuti ndinokwanisa kuenda, ndinokwanisa kufamba kana n'anga yacho iri muHarare kana kuti mudhuze neHarare. Please help me. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo vari kuti vari kubatwa chibharo. Hanzi ndinobatwa chibharo nezvinhu izvo zvavakaenda vakanotora, hanzi chikwambo chinoita kunge gudo. Hanzi kanouya kari kagudo ako kanenge kachizovabata chibharo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Please post my story makaviko chitupa changu. Mukomanashi inini ndakati ndatambudzika nenhamo ndichitsvaka basa. Handizivi kuti murume iyeye wandakazorasirira aripi. Murume uyu ndakangosanganawo naye ndobva ndamutema nekadombo. Ngwarirai kana mofamba muHarare umu, shuwa munhu unofanira kuti unge uchigara uchinamata, otherwise mukoma panenge pasina kumira zvakanaka. Ndakati ndatambudzika nekutsvaka basa after ndagraduata. Mama vangu vakabva vachizoenda kune imwe n'anga, even though amai vangu vatori elder kuchechi, vaenda kun'anga kuya vakabva vachizopiwa mishonga, bute netumatombo. Ndikanzi matombo ekutanga ndaifanira kuenda kunomakanda musango, saka ndikaita saizvozvo. Then rekupedzisira racho ndiro rainge riri mune kamwe kaplastic kainge kakazara nebute. Ndikanzi ndinge ndichipinda mutauni muHarare. Ndakaita saizvozvo ndikabva ndapinda mutauni, ndikabva ndachizotanga kufamba. Ndainge ndakanzi ndinofanira kungotsvaka munhu uyo wandinozotema nekadombo ikako. Wandinenge ndasarudza kutema ndiye wandinenge ndava kuturira nhamo dzangu dzose, kana kuri kunzi ndinenge ndiine jambwa rinenge rakaiswa pandiri. Ndakati ndichifamba, murume iyeye handimukanganwe because ainge akapfeka long sleeve shirt yake nejean. Long sleeve shirt iyi yainge iri yelight blue. Takati tichifamba ndainge ndiri kumashure kwake, ndakangomutema
nekadombo iye haana kana zvaakambonzwa. Ameno kuti kwaari ikoko ari sei nenhamo, because ndichingobva mukumutema ndakabva ndatoona phone call yava kupinda. It was one of my best friend. Akabva andiudza kuti baba vake vainge vachitsvaka a junior accountant. Ndakaita sekunge ndichascreama mukomanashi ndiri mutown. Akandibvunza kuti ndiripi, ndikamuudza kuti ndainge nditori mutown. Akati mira ndinge ndichifonera mudhara wangu. Akabva avafonera. About 10 minutes later ndokubva andifonera back akati mudhara vanga vambochamuka but vari kuti it's fine, unokwanisa kuenda kuma-offices kwavo. Ndakabva ndatoenda kuma-offices kwavo mukomanashi ndokutopinda basa kwandakaita. So simple. Mudhara iyeye ndiye wandakarasirira. Handizivi kuti kwaari ari seiwo nenhamo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna mukoma vedu. Zvakaoma hazvo vedu. Zvinoreva here kuti pakufamba nepakufamba munhu unokwanisa kana kutongorasirirwa mweya wejambwa nemunyama. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.